wakatuka baba wangu kuti Hurume Hunotunda Mahure machenda Akasvava wakatuka inini kuti becha rinenge ame wako rakarembera ngemombe rakuzvara baba ndopa ndikavati inipo handiti zvonizvo andigare nemukadzi anoenda kumwedzi kasingagume atina ndine mwedzi kasingagume ndichangamira ndopa ndikabva ndati kuna baba waina ndichakwanisa kugara nemwana nditukira vabereki. Pamsori changami nemakurukota yairipo ndeyekuti ndakawana mukadzi wangu ana baba vari vese mukati meimba inonzi imba ya uyu chuya yakashama ndunya yawe okupa verengo noti ndakabata chikomba nyaya yekudzanga zvidzoto marozvimisa kusamura wakanyorwa ndizvo asi baba vangu manje kusamura zvamukanyoresa kusamura ndozvamunotaura aripo panza ngauya Hurume njauya Hapana. Hapana. Di babo wana wangu. Di babo wana wangu. Hurume wangu kufambidza naye. Unogara kuri? Pagazi. Mbawa? Makabva rini? So 18 July. Baba wakanga watuka inini na babu wangu na amai wangu nehama dzangu SFMI. Wakatuka babu wangu kuti Hurume Hunotunda Mahure machenda Akasvava wakatuka inini kuti becha rinenge amai wako rakarembera ngemombe rakuzvara baba ndopa ndikavati inipo handiti zvonizvo andigare nemukadzi anoenda kumwedzi kasingagume atina ndine mwedzi kasingagume ndichangamira ndopa ndikabva ndati kuna baba waina ndichakwanisa kugara nemwana nditukira vabereki. Pasida kutsvaka here wasabvukana kudari pamambo kutaura kota ndakaenda kupolisi. Polisi? Ndakakwanisa takashayaniswa zvinhu. Polisi? Ma? Vakushandisa nai? Sajini Manga ndoka akandishayanisa mushure monge baba wachitambira zvinhu zvangu. Manga. Manga? Pano pabhatisa? Pana? Vachitambanisa vanhu? Ndizo ine? Manga. Akaenda achitana nani? Ma? Ndizo ine? Neme ndari ndizo? Ndikuzana ramaliza wane? Baba wangu wasikana tuwaina ino? Ndiano wazukuru na mwangu ngawea? One. Wasikana wasi? Wale leba jisu. Wewe wabomba una Julai. Wabona ngakomzana nawo. Sauli yeni komana wumuthu. Ma? Yeni komana wumuthu wakomzana. Mfulu makapani? Ndakawapa. Makapa kuko. Polisi? Baba wakandona chienda kwachakonda. Ndipo wakati kumba kwao. Papa na sisi wangu ni hanzvadzi yangu. Sako varipo? Varipo. Ndizowe sichogadzisa nyaya iyi. Ndizowe Wakanga varipo vari pano.
ndingangotambira ndichiti semabudiro akaita nyaya kunzi nini ndafambidzana nevava mushure mekuti nyaya wanga isati auya kuno kutotambira kuti ndozviri unogara muvileji mumwe chete kwete ndogara village ndogara mamanda tibatsirei panyaya yevana kurume mukadzi uya yakapa bhukuro iwo wakapuwa bhukuro ndinopuwa bhukuro changa sadombo wangu aripo haasi parefu zvozotakuchiedzerei unoona kuti murume akapa bhukuro mumuriko ndizvo pamusoro zveshwamwana yakapa mukuru ndandiri ine nanzvadzi yangu sadombo wakaramba kuti anzwasasawa mwana akati ndisunungurei ndanzwa nokunetsika obva budisa dhorobha pamurume akatenga supadhora itiripo akanwa kumba kwete kudaro changamire handoda kutaura chokwadi pamusoro yarachangamire nemakurukota zvekutaura izvo isamanyepa sadombo wangu mushedzi anga achitaurawo nyaya yacho kana muchitini ndakapuwa kuti sadombo wangu inini haagari parefu nepatinogara isusu ariko kumasha uyu manetsana iwo ndakatera changamire ndakataura kuti inini kana ndakakanganisa ini ndiregerere dzirishungu kuda mukadzi wangu ndakabhadhara mbudzi ne$90 US cash wati onaka iwe Mukwasha sezvo watipa zvinhu izvi zvichokwadi mhosva yako wabvuma chitipawo mombe handina 3 weeks ndabhobvisa mombe yacho kwasara $70 ndoba ndakazobata mukadzi wechikomo onzai kuti kunyepa here vari kunyepa Mukwasha saka vakaita vakadaidza babliko kuharari vakati kuno kana Tezvara kundakavatadzira vakuramba kushandira ndinamurando yangu vamunini ava vakauya kuri kuchechi vakandigarira kusvika ndadzoka vakati Mukwasha akandifonera ndichiuya kudai kunaita kuti vamega ndonyaya yari Mukwasha kuti ati ndakatadza saka ndoda kuripa mhosva yangu saka isu zvamuti nhenda murandu tipe mbudzi ne$100 akauya nayo mbudzi ne$90 akatambira ndopakanzi asi kupa mwana wedu tichagara nemwana wedu isu ndichapa decision pamwana wedu ndozvaukaita inhenda murandu usati wari pamhosva wotwapa wakaita kuti wari pamhosva idiyo fana kutipa mombe $300 saka wakapedza 240 haisi mari yekuzipfuma 240 yekubhadhara mhosva manje kutuka kwakaita kana abisa mhosva watora mukadzi wake pamusoro achakamika baba wasitobvisa zviita handimanikidzo kuti muda munhu but toda tokuite zvinhu zvichanda isuwe tichida kuti tifanikuzokuva nyaya ichi nguva yekupera animukwazvisa makabvisa ndenda murandu ya$100 nembudzi mbudzi yangerei akanzi ndenda murandu zvese makatambira akuza mhosva yake kuti Tezvara ndakatasa izvitora izvi pamamuti uisa mombe yakanga iri yei akanzi yekubvuma mhosva yakubhadhara mhosva manje yekutuka kwakaita ndonenda murandu kwayamnenda murandu amadziri paine yeko baba vakadaidza ndovakamutuma vakurikani vari kuuk parizinavakovaauda Sadogo wakapa mali mumbeo ndiwoka ne mumbe kanti mumbe yakangeri mumbe yakangeri kuona kukwata tapi sabuna mumbe yakangeri yakabisa yangari kuroora wakati tuka padabhadhane namurandu mbudzi abatwa huku mbudzi ne$90 tabva kubhadha $90 but swat ket pane yamombe tipedza kubhadhara toda kupe mhuri yacho aitaura ndi James Mtaiki aiti ndakamira ana baba tobadabhadhara mari iri swat ket August tikabhadha 12 yakendana jipa angapere James Mtaiki angasi baba wao hai samteka nuzanya James Mtaiki
yaitotaura amai zvinozowanikwa kukwasha munomwana anoniwa tienda kuti muite zvinevhara mukoze zvinopane chikomba chakagara this guy is innocent boza rada mukadzi arambo chikomba kachi chichotobhadhara arikubhadhara mhosva yaparwa naamai nababa mukona pane nyaya imi muda kuramba muchingodya cheche but isu tokuona kuti nyaya yakafamba sei bozi kana matora makatogesa mombe ndei naisapo kana munhu abvisa mombe dzanibiza kuti mamhosa akatobvisa kumano oti kana wabvisa tozokuzorera mukadzi mukadzi uyo arikuonekwa achinyengwa nemunhu asi raiti ndiana iyo shambazi waguma iwewe une mhosva iwewe handiti yekuti wanyenga mukadzi womunhu ndozvipachena toda kufamba nenyaya nokuti ndendamurando yakaiswa aisa ndendamurando mukadzi wake akasikasi kuno mumwe munhu aisa mukadzi wake ndo ukati mukabatisa uya nemhosva pamusoroi ndakamboona gondo richibata nyoka hombe pano mabatiro akaita akatadza kubata varamonererwa varazobatwa zvese zvitaurwa zvisiri zvokuti uyo akanzi mombe ndeyekuti ndiyakanzi ndeyekubhadhira mhosva yekufa kwawakaita kwete kuti hanzi rikunzi ndeyekuma kana zvarambika akumirira pabantu vakangaaamai chimbonyararai uidai sada mukadzi wakaibhadhara aibhadhira mhosva yake yekufa kwawakaita angamhangarirwa here murume makateja ndindamuranda nditi makateja ndindamuranda nditi 90 years plus ngiziriro zvo kwambazo muti avati ndakakanganisana baba handinozaitaura right chakamiri ande janina kutsanangurira musi wa18 July ndibva kwabhini kunhama kwatezvara vangu tichisvika nekumba ndiri mwana wangu anga abva kumba vafana kei tasara nahama yavo ndasvika kumba makindi anga anaewa ndiri tikati ndinopiwa makindi mwana wangu andiri ndasvika ikokwe mwana apa ndakati ndauya makindi ani ndichingobva ni pabere nangu kwanisa kufamba kuzenge kuti kwedinini whatever andirika ndingozvanzi iwe imbwewe takura mwana wako uende naye wanzwa imbwa yemunhu wanzwa ndapanzwisa pese pano mira muchaikika dzimwe nyaya uyo akakutuka zvese zvataurwa naamai akakutuka azoteera kubva kwako wakazoita sei chimira nditevere zvakanzi imbwa mutakura akapera andirika ana kutera pakanga achiya pandiri andirika akaonera munina wangu akapotera kuripo kana munhu akanganisa vafonera munina wangu andirika zvanzi vanhu vakunga havasi kutaurika nawo munina wangu auya ndikati izvi zvandikabhadwa nawo handitombosvida ndiramba itukirwa chete andirika munina wangu ati amugova ayo ndifanira naye iwe bhanzi iwe kuona ndizive kuti chokwadi kuti iwe ukatuka atezva unobvuma nei vati ndokubatira emuikati andirika vataura munonga zvikanzi iye haisi mari yekuroora pe imhosva yawabvuma iyo kuti ndikatizira atezva vangu andirika adaro anganzi mbudzi nande ndivasandika vairi 90 imbudzi andirika pasatipedze $10 adaro andirika tanomboke bhadzoka bhanzi iwe zvikangaie pane vana andirika pane vana ndaita kumbira kuti ndaita sei pane vana anditi sanomboke yavinga zvikanzi ndaida kuti ndibhadhare mombe manzi andirika ngoti ndizovana kuonana nevana bhadha 300 andika pa 300 vaya ne240 andika 240 akana 240 6 aina kuya andirika adaro adaro andirika akazotuma baba vake vati baba mukuru baba vake vaya kumba zvikanzi mukurunga ndauya ndatumwa kuti
taurire muri ulidzo kefumba ndikataiwa inini apacha ndokwasa kutaurira amkunga kanoti inini murora nduwenyu mwana nduwangu andiyandika mene kushedzere murora wenyu abude mutaurire nani naye auye abuda mwana wangu andika uyu mwana wanga akwanisa kutaura kuti murewa inge ndikamupa shereni wani mwana wenyu pana sadombo naniki akaduma uya agara kudzoka zvadaandika murewa vakati aiwa amutaidi ndazvinzwisisa apana chamandipindura chakaipa kandika amai kana ndikandika apana chamandipindura chakaipa pa ndakaenda kudzosera mwana wangu kuti aiwa amkungu wangu apana chamandipindura chakaipa iyewe wakatotadza kuna amkungu yangu saka muro wangu ndiye andipindura kuti inini handitadzase andichada ndakiti zvanaita kuudza munhu wake amutaiki kandwa chazvinoira patakaitakumutaura chamazitaura mai semurume sababa nyaya itora pamutaiki ndeyekuti mwana kana achinge akuramba andiye achada murume muzimbabwe muno mutemo hurumende anoenda kupi aiwa pindurai anoenda kupi anomatana kupi kuno kwamambo pamagara muchizera maziya izvozvo saka inini ndichitagarira nyaya andika ini ndaifunga kuti papiwa shereni nemukadzi munhu ataura aifana iyo ndaifunga ndiataka kukwira kuti chakarambiwa nemukadzi chii yapera nyaya sankwasho nduba mkwasho ndoziva nini andika uyu apana wandoziva kuti akandita aiwa taiki wagona kwese zvese wagona hatisi kukushora kuti ase wagona zvisikaiti mkwasho wandozendonga handina mkwasho ndinomubvunzeni pakurira hamuna mkwasho hamuna mkwasho mkwasha matemaiti tindurai chete kuti ungana hamuna mkwasha here mkwasha mkwasha handisisina wamenona here ye kana rusava kana cent kana niki 150 kana 180 kana pamusoro changamira nyaya dzese dzekutaura kunzi ini ndakarabana nemukadzi ndikuzviramba nekuti amai panenge pakuwasipo pese ndaigara saka apa ndakachita kuti ndikupewe mameseji angu atikataura naye kubvosvika musi wandazomubata muti muone mameseji acho imimi andaitaura nemukadzi wacho muona kuti mameseji evanhu vakarambana here iwe taidika zvako kanyarara iwe une problem usasachahasha pasikafu uzinzwa isanyaya kuvanhu ndakubudza usiku kuti ukwashako ndo mameseji angu aya andaitaura nemukadzi wangu iye handisina mkwasha raititangamiri imimi chamunoti munhu akarova chii aiwa ndidamubvunzaiwo nemamutaiki imimi handisi mwana wenyu atanga akurambira murume nawe kuti akakutuka imimi ndobva mabhadharwa kutuka kwamakaitwa kumba makatambira kutuka kwamakaitwa zvinhu zviye makati kuti mwana uchidzokera akabhadhara munhu akatotuma ndikatomunambiremo ndikati izvi zvinotikisa mangwana futi izvi mombe yakapa 240 yakapereka imombe dzedanga dzovana vanaiya patukotereka ndakutosapureta kana kuchedha 5 kana kuchedha ndikatosapureta 1 nenda wakubvuma kuti akandituka auna bvunzo here abhadhara maifana kumudzosera mwana wangu abhadhara uchidzokera munhu akamuchaja yakaputaura kuti
wa unokwanisa kutoa naye kana wadini unokwanisa kutoa naye unomudari unotaura Mulwana wakurutereje munhu akatisisa mwana wenyu akatumira sakire kuno nombonano munomuti chii kwa kana kuti machende miya ne anotukana nevakatukana nemwana wenyu ari kwatonzwa matemai kwata akadia machende yakaora yakashara yanozara mahure adini hure rendo rakutodzwa kupenzeredza manje aitaura machende akaora anozara mahure nambe wacho mutoto anozara mahure usaite slipa retanga zvakutaura zvitikuzviziya aifaniramba kuzvidzokeredza those are bad words there wakauramba ininokwambozvigore chiramba chadzokedza nyangwe wataura tinofa kufana segepi respect rovanhu zvino iwo kuratidza kuti yoga ndatoona kuti arikutonga ndiani papane zvinhu ndikutonoda kutonga ndiani ichi chikomba kachi ndinongochisa mombe 4 uyu anozvika mombe 3 hazvina problem nenizvo but ona ignorance yamamboka inokuwadzana inokuvadza dare rangu ndokuchajai kana muri kunzwa kuti mamba vada kuita zvinhu ndokuchaja nokuti ignorance yako iwewe haifa kwatoti dare rangu une ignorance nogowa uyu ndiye kuwasha wako nometa kuti pane maproblems aripo but ndiye kuwasha wako zvinoiwoononge isusu muno muri kuita zvedambi kuti zvakasvara zvii tinozere madomasi daanosvara hatidi language yakati uchi garavaseda asi mwana wako musikana language yakadhakwa ndosaka chizokutukira mazvoko enu kuti ukwaisa ukuzaabhiusa pamberi vana vako kuzviita bora kuzvidhokodhesa such filthy mind ifilthy language haisi right kuvana ukudzidzise mwana wako akaiti kudzi uya avazorekota nyaya yako foni yako yakabva hausiuza meseji uya kusvibisa iwo makapinda meseji chinzi kana munhu ane chirwere rwandi kutoda ashandisa foni yako iyo yakasvirwa zita rako indikati aiwone nyaya idzi handii ndoda kuzvitoka kudaro ndakamurambirawo ndaona meseji tumirwa nemwana wako ichitonge iwo ndokutumira aisesha foni yangu chipe mesejiachishandisa language yakadhakwa ndokanikazoti this language kai chii muchawakwapara namaya indibuze kuti sei ndokakuodza mano rudzikurwani rudzikurwani inini sekuvatadiyo kana utani kandifarasi utai kandi tishendia tisheni muziku wangu anuganaye tisheni namba dzako shuku namuni 077 ndinoti uone meseji dzipanapa isingaiti mwana wako namba yakusukura tisheni 077 98 50 923 dzasiyana 077 98 dzakatuka mameseji asingaite indidoti uchavereka saka language yakutaura muno ndokutaura nevana vako vachitamwe ndiwe saka ndichaziva manje kuti uizuu language ndosaka kuona amai vamhayada kuvhara nyaya ndovaisenda meseji vachitonge ndiwe ndakasenda changamiri awasamai saka madhokurame wadi kutaura chisasa uchinyangadza baba wako wane nguva uchinyangadzwa zita rako kumukwasha ndosoka uchiona mukwasha achikutuka because ane language ikubuda ifonungomo ikutonge ndiwe ndinokubatsira kuti mangwanaka uzive kuti vana vako gona kuparira mhosva usingazivi uyu ari kutukirwa newe nokuti foni yako achitukirirawo iwe hanzi nechirwere ndowandada akasi ndonechirwere iziye mumboni muzvirimu mvura foni yako tikukaverenga saka otonaka mutaiki tinokuedza kuvanza
ndosaka kuza Mukwasha ko ndo boss kana akasi Mukwasha ko ngozi kamsendera ma message tuguma kuramba andi owambo sendera message kana makai messendera mauti ndiye ndokubhadharisa indi makanyangadza murumo toda language yakanaka vana andidi kuzvara Mahure mamushu pamusoro echakamiri kana ava vakwasha vakabva vakatodisira mufoni mangu inini nokuti uyu hana foni vakatoa message isingaite mufoni mangu itori mufoni isusu mukona mameseji aumboaverenga ndakakupai mwana wacho akanyangadza zita rako risingaiti kana pane munhu ada kuverenga dara chabuda musha toda kuti urambe une dignity musociety kanzofamba usandivenge inini ndotobata nyaya mazvo ndachikuvanza pandazoona ndakaramba ndikuvanza kuchita nharo zvinokanganisa dare rako wakaipiswa iwo nemwana ndokupai roverenga usingadaidzi sped iwe shamani chikomba chakabatwa chi asi muzvokumukisa iwewe undomba mumbe dzake mbiri ndokubhatisa mumbe mbiri that's very fair ava vana mhosva vari kunyangadzira achitofoni ndiya kusunda mameseji achinyangadza kuna baba wake andiamunofodza ndinomupa asi yeye mambo yego ndewesame area iwe waziva kuti munhu kana angodzokera 1 month watogara uchimuziva ndezazva uri kuita ndoziva kuti mukadzi wao muri wesame area iwewe ndokuvumira batiziva kuti fonika ndakunyima kuti ione ukaiona unoziva kunyanga kuita musha wako bozi ichandulandi andikona kubvakuswa manatinaye kupandivika ndisikazoma meseji nje ari kandivika andivika saka ndinoda kuti mwana wangu anatimupinde umwe mudare kuti achikuda nezvauyu here vapfungwa dzavo uri right matinaichimuzo nhasi naida kuzviita matanga unogadzisa musha wako handisuda kuzviita nhasi nokuti takakuzi iyeko achadzoka kunevanadiki nevanatu upa kukuro yo jise nina wasina message yasineti auzizie lazvinyangadza zvienda zvidira jecha ndozvananyangadza mai usanyangadze baba wako azvinyangadze iyeyo ane chirwere wacho chomutora wozi iyeye wawotaura chirwere condition wachotaura ini asingatozvitaura patoda kuti tirambe tine unhu hwevanhu tikaita mhuka hazvisizvo kana ukosa mune mupa chikuru akakagona dakuuya kuti kwasabhuka pakafanira kuguzi pachi pamutemo semombe mbiri novemba anzwashamai ndaurikuwa kutoona kuti dambudziko chikwadi andasora changa akadza kumuda Ngowapa imba yekurara ako ngowapa ndondowani ngowapa kune munhu akakuenda kurara yachakati ndatokuwapa rume wakabatirwa mumba makwati ndingangoapa kusikamba kaunga kana inchairi kalona girlfriend kana topindi negirlfriend iwe usatirambire ndikuziva chokwadi vakabatwa rumba mako ndizvo wakapora kure kuti mwari kakamira pasi usadaro mana ana mhosva asi next time zasiita sevanhu zvakubaudzipawaita se tiise 250 pamunhu ise mwana wemombe ibodzi toda munhu anofamba negwara rakanaka kune munhu iwe gwara rakanaka kana usale murumo inadara rako iweyoka kana kukwashaka kutanganisa wateva zvakabhadhara unosangana pamwe chete muchitaura namudare muno pazvinozotaura iwewe kuradara rako ainde tokumbira nokubaba ndigara ndisunungura noti ndashaya mufaro ina ndira kwandirowana mari penya unoti ndechitotochengeta vana baba wachengete vana baba sumuka yana mteki sumuka gara apa